Zita ndiani? Ini ndinonzi Cathrine Bonde. Madzimai. Madzimai munoshanda muri kuSowe kupi? Ndinopinda church inonzi Nyenyedzi nomwe vamwe vanoishedzera kuti ngotsvu. Handiti. Ndingati ndike kutanga ndichinzwa kuti pane mudzimai anoita basa rekutengesa bonde. Zvakatanga sei ende sei makafunga kuita saizvozvo? Inini matangira akaita sex worker wangu. Ndakahupinda nenhau yekuti kushaya. Ndaida kuti vana vaende kuchikoro vaite upenyu huri nani. Sezvo ndiri munhu anoshaya. Ndo chikonzero. Pandakazosiyawo kupindawo mumabhawa ndakuti izvi zvinondisvitsawo pamariski mamwe andinosangana nawo. Andimukuona nzeve chihure ichi. Okay. Unenge watadza kuwirirana nemuclients mosvika pakutobatirwa kana banga kuda kutourayiwa. Saka zvimwe zvacho ndo zvakaita kuti ndisiye nawe sex worker nokuti ndakapindana nematsaona kana kuti nematambudziko akasiyana siyana. Ndo pandakazoona kuti izvi hazvichaiti izvi. Bheta kuita hangu murume umwe chete panguva imwe chete iri boyfriend inouya kana kuti kamwe pamwedzi kana kuti kairi samadzimai kudai. Handichatenderwe kuva chipfewe pamberi paMwari sezvo ndichimira pamberi pehwai. Saka pamunomira ipapa mweya hauzokubata here kuti muri kuita zvekukoma? Mweya haundibati nekuti handichasangane nevarume vakawanda kwenguva imwe chete. Ndakubvumidzwa kusangana nemurume umwe chete panguva imwe chete. Ndakatongoita zvisiri kudiwa nengirozi. Ndo pamunozoona tichirangwa, pamwe tichipenga, pamwe tichiita sei. Ndosaka ndakasosuduruka ndikati aiwa izvi zvakwana, ndakuda kuchiita sex worker hwangu ndiri pamba, ndiri nemunhu umwe chete. Asi chinenge ari sex worker, iri boyfriend. Mune basa ramunoita here kukereke? Inini ndine basa randinoita rekukereke. Basa randinoita inini ndinoita zvekutumwa nemweya kana kuti nengirozi. Kunzi iwe ndinoita zvekuroteswa. Enda mugomo rakati unosangana nevanhu vakati. Vanhu ivava vane matambudziko akati uende kunovabatsira wabatsirike. Movabatsira? Ndovabatsira wobatsirika. Kurati pane vasikanawo munomacheki masex workers munombovabatsirawo here? Vamwe vacho ndinovabatsira asi vamwe vacho havabatsirike nekuti vari pakushora. Vamwe vacho havasati vakuzvinzwisisa nekuti vaindiziva tichibata pamwe chete. Mune tarisiro here kuti muchazosiya basa iri? Inini handiti ndine tarisiro. Ndakatotarisira kare nekuti ndiri murwendo rekushanda basa raMwari ndakachena ndisina anondidisturba, ndisina tsvina pamberi pani paMwari. Handiti mambotaura muchiti makasangana nematambudziko akawanda panguva yamaipinda mumabhawa. Akanga ari matambudziko api? Anga ari matambudziko iyaya yekuti wakaona sex worker matadza kuwirirana, pamwe pacho kuitira zvisimba wokucheka, pamwe pacho ndakamboenda kujeri kwe6 months nenhau yekurova zvibhakera chaizvo. Pamwe pacho kurarama unhapwa usina kana hama mukati kana kuti shamwari inogona kupedzera dambudziko. Ndaingogona kungozvisova ndiri ndega senherera. Handei pamati makambosungwa ranga riri gore ripi ende yakanga iri? Inini ndakasungwa 2014 kujeri kuSt Thomas, asi mhosva yangu yakatongerwa marondera. Musi wacho ndichiurangarira ndakasungwa dheti richi 16 April, kungori mwedzi hachanatsokurangarira. Ndo pandakasungwa pane mumwe murume wandaifambidzana naye nemurume uyo tabva tatadza kuwirirana. Abva andivhevhetedza. Paakandivhevhetedza akandinangisa nenzira yekuhwinimbanga nemota.
akati aiwa handei kudai pane zvatoda kudai toda kuenda kuprazi apa handina kunge ndaziva kuti munhu yatofunga kuda kutondiuraya ndopandakaona kuti apa pasisina kuwirirana takurovana mumota mwemwe takutanga kuita mhirishonga ndopandakaona kuti panapa ndakatopusa ndikuenda unokandwa kana mudhemu bheta kuti ndivhure dho ndiite sei ndibude asi munhu ndaimuziva ndopandakavhura dho ndopandakabuda mabudira andakaita handinoziva mota kana ichifamba unoita sei unofulaya mudenga ndabva ndati pasi saka kutorarama nenyasha nekuti tsaona yandakasangana nayo mukurarama inorwadza saka iye ndiye akazokusungisa inini ndii ndakazoenda kunomusungisa nenhau yekuti ndanga ndakuwara ende ndaitomuziva paanogara ndopandakaenda kunomhangara nyaya yangu ende nyaya yangu yanga iri kumapurisa nekuti kunetsana kwese kwataiita mapurisa waizvisiva nekuti imi muri kuti makagara 6 months makanga matongerwa mhosva iyi chakaita kuti ndizoende kujeri nyaya yakazodzoka kumashure kwangu ndanga ndakuchinzwira murandarume tsitsi kuti hanzi 20 years inenge yakunzi attempted murder nekuti wakabuda ini ndakasvika nchiti akandipusha stead yekuti ndakabuda ndakabva ndanyepa ndakati akandipushira kunze saka nyaya payakanga yakuitwa yakanga yanzi attempted murder waida kutouraya saka tamumatare edzimhosva tamukoti takatarisana mukati memwoyo wangu makapinda mhosva kuti handitiwo wakabuda wega ko uyu wauda kupikisa 20 years iye asina mhosva handiti yabva yandipindukira ndopandakazonzi aiwa next time hauwestire dare nguva nekuti wakawestira dare nguva watowapedzera nguva yawo saka iwe chimboenda kana waenda wadzoka uchadzidza kugara nevamwe zvakanaka hauzonyepi 40 unotaura chokwadi saka jeri rakakugadzirisa aiwa jeri rakandigadzirisa bvira 2014 kusvika izvezvi handina kwandakazoenda ndamadzimai handiti aiwa maita basa madzimai ndinoteti